Distinguished guests, ladies and gentlemen, comrades and friends, let me highlight that we are going to conduct our harmonized general election soon. I appeal to all of you to ensure that the elections are conducted in an environment of peace, love, tolerance, unity, and harmony. We are Zimbabweans and should love one another as brothers and sisters. Kusarudzo kwatiri kuenda uko hatide kuona vanhu vachisumudzirana matemo, kutora mareke nemopfurana. Tinoda chose kuti pave nerunyararo, pave nekudanana, pave kuti kana mumwe kana akasvika ainge avari nehasha dzakaita sei, munoti muri kunzwa nyota here, mvurai pfuura henyu, pano hapasi pekuita ngozi. Tinoda kubatana, tinoda kuwadzana. Ngatibatanei sehama nehama, hanzvadzi komana nehanzvadzi sikana, baba namai, tiri mhuri imwe chete, hapafanirwe kuita nyonga. We are right here in Checheche. It shows you the Second Republic's concern about the health and well-being of our people. You know that we've got a serious problem in our country of drug abuse and substance abuse. We are saying no to drugs, no to any abuse of substances. President vakataura vakati isu generation yetiri vana vadiki takafunga zvekuenda kunosunungura nyika. Ko vana vadiki zvamakungotaura zvekustika, nyika yacho munozoichengetedza sei? Nyika iyi kuti tsvike kuvision 2030 inoda vana vakasimba, inoda vana vari kutarisa kwavari kuenda.